Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Dadiniwa Prayer Group. Chaverenga kubva kuna Matthew chapter number 4 from verse number 8. Ndoenda kuna John chapter number 19. Again the devil took him up on an exceedingly high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. And he said to him, all these things I'll give you if you fall down and worship me. Then Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. John chapter number 19, from verse number 28. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, I want you to take note of that. Knowing that all things are now accomplished, that the scriptures might be finished, fulfilled, and said, I thirst. Now a vessel full of sour wine was sitting there, and they filled a sponge with the sour wine, put it on hyssop, and put it to his mouth. So when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. And bowing his head, he gave up his spirit. That when I'm not Jakabadarwana Jesu. Satana ndinachikweretiniwe. Jakabadarwana Jesu. Satana ndinachikweretiniwe. Panana amai vanofanira kumira in boldness. Pane Zimbabwe inofanira kumira in confidence. Pane vabereki vari kufanira kumira in understanding of the scripture. What is Satana ndinachikweretiniwe. Zvakabhadharwa naJesu. Vana baba nana amai. Pane zviri kutishungurudza muupenyu. Vana baba nana amai. Pane zvauri kurarama usina. Zimbabwe nditeerere. Pane zvauri kushungurudzwa nazvo. Zvakabhadharwa naJesu pachikomo cheKalvari. Bhaibheri rangu rinoti pachapter 4 yaMatthew, Satana anouya achizvikudza achiti nyika ndeyangu nekuzara kwayo ndeyangu. Zvese zvaungade panyika zvinoti inini. Ndokuenda kuna Jesu akati kana uchidawo zvimwe tanga wandipfugamira ndokuti ndikupe. Ndosystem iri munyika yekuti kana wakuda michato unonopfugama pan'anga, kana wakuda motokari unonopfugama pan'anga. Aya vashinja mahaya ndinaasha mangwananana, ndinaasha newakaipa rivakaterera vashata mautatari yataura. Kana wakuda mwana unomwiswa zvinovava. The devil is a liar. Riproshata pahaya ndokuzvikudza nekuda kwega power of sin yakanga yapinda munyika through the first Adam. Ndokuzvirova dududu Satani akati zvese ndezvangu, munondipfugamira chete. Kana makuda varume munondipfugamira chete. Kana makuda mapromotion munondipfugamira chete. Kana makuda mari. The devil is a liar. Mandarararara mosha. Ndiri kunzwa hasha mangwananana. Pana ari kufanira kupinda muprayer. Ndiri kunzwa hasha mangwananana. Ndokuva system, ndokuva culture, ndokuva lifestyle yevana vaMwari. Kuti kana vakuda mota vanotsvaga n'anga. Kana vakuda michato vanotanga vaiswa pasi pemvura. The devil is in trouble. Rivakatarara moshata mauteteriatera
ribo baba shika mahaya Bible rangu rinota kuna John chapter 19 awapa muchinjikwa basarapera assignment yaita zvakadanirwa aita Bible rangu rinota ana mashoko ekupedzisira anodeclare era vakataria mahaya rimakataria mureta musanyaperwa nevanhu avazi prophetess vakati zvapera musanyaperwa nevanhu avazi prophetess vakati zvapera vanamai Bible ngariverengwe Zimbabwe Bible ngariverengwe pana akataura mashoko anoti it is finished era vakataria tara zvisireva paid in full Maria Dera Washika Maria Dera Washa Bible rangu rinota anodedzera oti it is finished anodedzera oti zvapera achina kutaurwa naprophetess hey listen to me Zimbabwe achina kutaurwa naprophetess Jesu ndo vakadanidzira vanoti zvapera era vakatariatera rivokatariata matererere voshaka airevanza power of sin yakanga yadominata ikatipa urombo ikatipa urwere the power of sin era voshika mahali yakanga yadominata rivakatariata tikafa pakuziyamwa patanoti zvapera I am paid in full zvapera ndapatara pananamai vandauya kuzoencourage pananamai vandauya kuzoshumira pindai muprayer iri kukuchemedzai yakapetwa pachikomo chekaufa iri kukuchemedzai pane madzinza anzwa nekubhadhara mombe dzekuripa ngozi amai ndauya kuzokudza zvakapetwa pachikomo chekaufa mandarararararararosha rimakatariatara mandererereboshata pane vanhu vane kutenderera vachitsvaga zvinopedza nhamo zvakabhadharwa pachikomo chekaufa manderabosvika mahaya riandarararabosha pana amai vanoda
Pana ndoda kutapinda mpreya. Mandera boshika bahaya. Rima katariate. Era makatariata. Riproshata bahaya. Mandera bosha. Rima katariata. The power of the cross. Riproshata. Andera boshika. Pana ndoda kutana mate. Uriko kwa murewa. Pana ndoda kutana mate. Uriko kwa mutoko. Uriko iko kwa kuplawayo. Pana ndoda kutana mate. Aripa Cape Town. Ariku UK. Pana ndoda kutana mate. It's not about prophetess, but it's about the cross. Japera. Andinyare kushitaura. Kunyanga Zimbabwe ikataura. Akati japera. Uye satopera. Satan inditerere. Satopera. Ribro sata pahaya. Baterere mosha. Jakapatarwa. Ukazipinda maoke. Unotora. Jauri kuda. Nekuti jakapatarwa. Aunotarise place. Unongwa pinda netrori. Otanga kunonga. Uchisa mubasket. Nekuti jakapatarwa. Pane wandaiga. Murukuda utano erama. Wakapatarwa. Murukuda promotion. Yakapatarwa. The Bible says, Riva Katera Mosata is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. In Him, all things were created. In our Lord Jesus Christ, my marriage was created. Era Katera Moshika Pahaya. Era Kataria Terere Mosha. Rima Kataria Tada. In Him, and Era Moshika Mahaya. Wanawangu wakakrietwa. In Him, Reproshata Mahaya. My palace was created. Reproshata Mahaya. Now we have the challenge of Manama. That is Angane Kukoma Mangwana. Shakapatarwa. And Nachikwere Newe. Satan in the terror. Buchacho Wemana Wanga. I was down in the gas and the Ropaleuko. Unonia Paiwasata. Marriage Yangwa. I was down in the Changawai. Unonia Paiwasata. Muro marriage Yangwa. I don't in the gas and the Bute. Shakapatarwa. And Nachikwere Newe. Shaka